Yose zvamunoona panzira kupfuura uya Kudare matambudziko ati Kudare akusindo kunopedza nyaya, chinopedza nyaya kugara zvakanaka kwamunogara, chinopedza nyaya kugara zvakanaka kwamunogara. Usati wada hama yako inogara kuretu, chokutanga wadzana nomunext door muchitanga maurirana, muratidzane rudo nomunext door. Next door ndiye anoita kuti uve noupenyu hwakanaka pamusoro penyika. Paungorwara nematambudziko ndiye anozoudza hama yako kuti nenge ari kurwara. Saka ngatiitei zvakanaka pamusoro penyika, tsika dzakanaka patafura yacho. Ipenya yacho. Unoparamisa. Chopera. Komiti ya wenu? Taureti zwe? Bamdore nyaka wiki. Kanda kuza? Ava. Kana uchitaura neni, unotaura pawakaita nozvawakaita nozvawakasvika ukapedza ukaona zvazvakaita nozvazvinoita. Ndozvakuda. Sokuza kuti weipwa ndii. Taura tini. Right. Ndiri pakati pokugadzisa nyaya, ndiri pakati pachidziva na toda kufa. Umbowa ndaida, unoratidza kuti ndizoti mundani wani, hauna kubuda wakakwana. Vaitaura vamwe varatidza kutya, vamwe vasingataure chokwadi. Zvakazopa kuti ndisasabu. Ndakaona zvakakodzera kuti vese vambomira kuti nzvimbo ndeyavo ndeyangu. Saka ndawana umbowa ndizopa judgment. Ndozvandakaita nomatoka. Tinoda kufa nachidziva Yemunda. Ndoda kumbira ndiri kuda vanhu tuchete. Uya atora sabhuku wenyu. Anga asati abereka. Ndiani ari kuseri? Chii chiri pakati pomunda watapera nanekine nachidziva pakati pomunda pamusoro imini pamusoro pokuti ndizive kuti munda wakamira sei. Ava vaitaura zvavaitaura, ava vane mwana achiti munda ndowangu, ava vanotaura vachiti ini munda ndakapuwa naatezvara vangu vakanditi tema ndichidai. Atezvara vacho ndiani? Atapera. Vakoma vava vaitaura kuti vakoma vangu vakapuwa munda naatapera. Ndaatezvara. Atapera vaipa munda wangu ari sabhuku here? Ako ndinozviziva hanezviziva changamira. Naiwe, mukoma wako akapuwa munda nani? Mukoma wangu akapiwa naashondewa. Ashondewa vapamunda. Ndofunga kuti kuma 85. Ndo gore rakapiwa munda namukoma kubva kuna ashondewa. Saka iko zvinezvi mukomana uyo anogoni akazouya mazuva apera achiti inzvimbo yanga iri yangu iyi. Asi muda wake ndokunga kuchangamirira. Unofanira kudarika magore gumi namakore usingashandi ndisimbishanda ndichipinda mukati momunda wake. Asi pakazoya ndikangoshama ndakudi ndichonzi wangu kwamba kwangu. Saka ndikamboita kutaura zvikachinzi aiwa pane waya kuita sei pari vanowaya dzopa nokuti vanomuita izvozvo. Saka nini ndikaitangamire vanhu vese vakaona kutoti pari kukakavara vanhu. Saka ndikazongokumbwa kuti ndichinzi aiwa Bona akapedzera kuti iwewe ndinini ndikatopa
mukoma wako mumunda ari boni mwana watapere saka vanhu ndokuchitanga kunyatsotanza unotodzisa kuti chii chiri kuitika saka inini ndikabva ndakoora mumwoyo ndikati inini handidi zvokutaura saka changamireka hapana kana kuti tingati ndikatorerwa munda kuita kuti mwana mucheche wakadaika ndofunga pakapiwa muningi pakapa baba wake ndopachiri kunyatsotondera inini akadai Tapera aigara nani? Tapera vaigara ikoko vaitogara vaamisha wavo isu tikangomakidzana iyo vaiwa kwavo isini kwedu Hazina laki mkuru ndiani? anofanira kuigara Ari kupi laki? Cheze? Kwa uchingotano nyaya ipi? Izi tiri mukomiti yasangana nezino zvavakubvunza unobata inotaura umazvataisiva Asi wakaona sei? pamaonero andakaita wenini Taura pamusoro chana maonero andakaita ndengoti isisipozi panyaya yemugano yaunga akunetsa yakazobvunzwa asabvunwa chinzoko imimi mai vemuri kupi isikati taiga tara tiri kunze kwana baba vana chanda kufa tisanzi kokupedzera kwatanga takapinda sokatazonzi chibva ikoko kumunda ngoza kumunda kwauda kuswa mafuko kuda kutwa mafuro naana acho Profesa edi musore ndokatazonzi ya iwe mila imese mutwa unoziva sei nyaya yemindori yako? Yemunda pasimwa sinokurirawo munhu asi mazivira nenyaya yemunda iyoyo kwatogara vanhu vaigara ikoko ndokubva vabviswa kumafuremu vakanga vasara pamunda kwachoda kufa ndo vakanga vasara kusaidi iroro zvinabva kwakazoitwa vamwe vachiuyawo kwakazosara kwakuchirimwa nokwachidziva ndopaita mangange iwe tutsi mundu mazira ndokuiteni ndindakasana sekuru pakari kuti ndigarapo sekuru uyu ngomana anga achiri mwana mudiki mugano yaive rodhu taika rodhu kaipinda nechepasi chaipapa nevanhu vakaishanda kudemo ndo waive mugano pamba pakateswa waya yanga iripo saka ava vakoma aive mukwasha maachinoda kufa ndokukumbira asekuru vaabvanzo ke chirima apa uchiita se uchienda wakadaisa asi anga asina kupuwa bhosi pana paive pamukoma ishmael chinoda kufa neanga ari muridzi wepana basi anga kushanda kutrojeni yoronzani lakumugwama ndobva tanzi kuti ndianga akapoiwa saka akatina kupatema ndopakazokundwa na babai wachitida tikumbira zvinhu kurima sezvanga akarora kwachinoda kwachiko ndopa akapuwa kuti afana urima kwete kuti anga akapuwa ini mubvunzo wangu uri kuti chidziva chii chiri kuitika? Last time takatonga nyaya iwewe newasikuru vako nhasi tasangana nei wachoda kufa wai pari kuvenga ivanhu vanotigara munyama unoona senyama nokuti munda uyo mufoma ndo vakatopiwa vakatotanga kutema kusvika pa izvozvizvi koma wako anga asina kutora ikotofa akarova akora pachidofa izvozvi tanga mene singapedzi kutaura munda imamo ndikachera madhimbu matatu ekubvudza zvisati zvasvika shoko irori kunze kwomunda wacho ukwakoka kuti ndizoziva kuti shoko ritange kutoziva ivo chezo rakugoni vakatoenda kuchero dhinha ikoko ndaenda ndikatoona chichera kudaro vachinokuchera tatu ndikabvunzakuita sei mafunga kuita zvikanzi ai ndoda kuchera zvidhinha ndavaka padomo rangu iro ndoda kuita zveprojekti yangu akabva ati izvinyaya iyoyo yeprojekti yangu ndikatobvisa mambo saka changosara ndicho kuti ndikapedza zvidhinha ndovaka dhinha ndikati semunhu kurudza kwamunda uku handingazvitengere kuchaya zvidhinha munhu akanga kuchaya zvidhinha udi mumba kwenyu munda wenyu chaiwo chaiwo munawo wenyu uripo saka
mabvumire zvikazoita nyamanera paita nyaya yekuti asabhuku apedza kutaura zvakudaro zvikangonzi mungarambe muchikakatana chindipai watwa wangu isa munhu kana kusaisa zvapandiri hapana kugakakaka tikaita asi chakundishamisa nhasi ndakuti ndikuno ina ndatobva pazviri kutanga munda wawa sabhuku ende chokutaura chokunasa nyaya yemunda yo handichina chimira unzwe wazvibaya wega mira ndikuudze munhu wamukutaura mukutaura nomutongi mukaona paye pana nhengi kine iri panani mwana aberekwa musi mumwe chete mukadzi asununguka mwana mumwe akati vaenda naye kuna mambo vakaenda naye kuna mambo vachitaura nomwana wani uyu tikunetsana pamusoro pemwana upi munza zvandikutaura tikunetsana pamusoro pemwana upi uyu mumwe ndobva ati imakomana uyu mambo akati mwana wati akutora banga mapurisa ngavamucheke nopachi nepakati mumwe akanga azvora mwana akati no zviri nani kuti mupe hake uyu chikonzera ndinozomutuma mvura ari kokumwa akati bayai mambo akati kudini iwo waifana kutaura murume wekuti munda zvawataona sabhuku ndowake wakatotengesa wakatoratidza kuti munda ndo wakachinofa mira ndikuudzeka tatiko ikoko tinokuudza chinonzi chii chikwati chamuri kutaura ndimi bosba wakataura kuti aitora munda wangoro wake anomasimba mira ndikuudze unoziva kuti pandikazosvika pomudaro akapedza kakavara zvokuti taitozopedza taita noizi saka pakatora munda sabhuku achindatora munda iwo chizoti ngaatore zvake ndandatoona kuti zvingandinetse pakuramba atichatombotuma vanhu wapindura wega akapedza dismiss unoona uri mamunda wako chinorafu next